Wayana yang Mari, wayana yang Mari, inopisa jitazo pasi. Jitazo pasi, jiwa inenyasha Yesu. Wayana yang Mari, wayana yang Mari, inopisa jitazo pasi. Tipeiwo rugare wenyu. Baba nesimba rese nenyasha huru, takakanganisa tikatsauka munzira dzako sewai dzakarasika, tichinyanya kuteerera mazano noruchiva rwomwoyo yedu, tichityora mitemo yako inoyera, tichirega kuita zvatanga takafanira kuita, tichiita zvatanga tisakafanira kuita. Hamuna ururami munesu, asi iwe tenzi chiva nenyasha panesu. Vanyangadzi vanetseka, regerera Mwari avo vanoreurura zvitadzo zvavo, dzorera avo vanopinduka, sezvo wakadzidza kuna vanhu muna Kristu Jesu tenzi wedu. Utipe Baba une nyasha huru pamusana pake, kuti mumashure mezvi tigare rugaro rwakanaka nokururama nokudzikama kumbiri yezita rako rinoyera. Amen. Pasi.